Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekudzvinyirirwa kwemhuri uye nzira dzinokubatsira kugara wakadzikama, uine control uye uine mufaro kunyange paine pressure. Gara zvakanaka. Bata moyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva mhuri yedu inotipa pressure zvekuti unonzwa sekuti hausi kukwana. Uri kushaya nguva kana sekuti uri kufanana neari kutambudzika nemazwi ma-expectations asingaperi. Unonzwa kuneta mupfungwa, kusuruvara uye kuzvibvunza kuti sei ndisingagoni kufadza munhu wese. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kugara wakadzikama kana presha yemhuri yanyanya. Set clear emotion boundaries. Chekutanga, dzidza kuisa miganho mupfungwa nemwoyo. Kana munhu achiti unofanira kuita izvi, asi uri kunzwa kuremerwa, unogona kupindura zvine ruremekedzo, asi zvakasimba. Izvi zvinokupa simba rekuzvidzivirira, peace of mind, uye mwoyo unoramba wakasungunuka. Don't carry everyone's problems. Chechipiri, yeuka kuti hauna basa rekutakura matambudziko evanhu vese. Kuzvipa mhosva pamusoro pezvinhu zvisiri zvauri kubatsira. Izvi zvinokubatsira kubvisa stress isingadiwi uye kutora mutoro wakakodzera. Learn to say no calmly. Chechitatu, dzidza kutaura kuti kwete nenzira yakadzikama. Kwete haisi hasha, kwete haisi kusarudza kurwisana. Kwete inzira yekuti ndinokuda, asi handikwanise izvi nhasi. Izvi zvinovaka respect, clarity uye emotional freedom. Limit conversations that hate you. Chechina, dzimwe nguva zvinobatsira kudzivirira hurukuro dzinokukuvadza. Kana paine vanhu vanogona vachidzikisira kutaura zvakaipa, kana kukushora, unogona kusarudza kurerutsa kutaurirana. Izvi zvinodzivirira kukakavara kwemwoyo uye zvinokupa nzvimbo yokufema. Create your own emotional safe space. Chechishanu, gadzira nzvimbo yako yemukati inopa rugare. Inogona kuva 5 minutes ekufema, munamato, kuverenga, kana kuteerera mimhanzi. Inonyaradza. Izvi zvinovaka inner strength uye unenge uchizungunika kuti nekuda kwepresha yemhuri. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kubata presha yemhuri pasina kurasikirwa nerugare rwemwoyo. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako, uye uve nerunyararo mazuva ese. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe, uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira pressure yekukundi kana une control yemwoyo.